Mwari baba wedu gamuchirayo zvatirikukira kune mizi tisina matirama edu po yakasiya. Tinomukomberera kuti mumuzwirewo tsitsi nokuti akagara achiimba naKristu mambo wedu nomuponesi wedu anogara achitonga nemi kwemisi isingaperi. Mambo ngave nemi, mufare mwoyo wenyu kuna mambo. Ngaatitendei Mwari. Vetu kwatingatimutendei nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinotyisa kweupenyu. Mwari baba imi muna masimba ose nyagaro nemi, tinokutendai miti yose. Ndimi makatisidzira kuti tichamuka noupenyu husva hwokudenga, kuti ava vanosuruvara nokutya rufu vanyaradzwe nechifudzo choupenyu husingaperi. Kuna vanovimba nemi mambo, rufu kusandurwa chete hakusi kurova kwemunhu. Upenyu hwedu pasi pano hukange hwaguma, tinotanga humwe hutsva husingarovi kudenga. Naizvozvo imi Mwari baba, tinokuimbirai misi yose pamwe nendiro dzina vasande vose tichiti musande. Mambo aiwa masimba ose, tenga napasi zvezvemene, ngarumbizwa kumusoro, ngarumbizwa namasarama, ngarumbizwa kumusoro. Zvechokwadi imi Mwari baba mune usande hwakakomba, usande hwose hunobva pamuri. Tomayo mweya wenyazonasa zvaperi kupera izvi, kuti zvive muvere neropa raJesu Kristu mambo wedu. Musiwa akazvipira kurufu akabata chingwa, akakutendai ndokuchimedura akatipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirwemi. Vapedza achirariro akabatawo mukombe akatendazve ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chisingaperi, rinoteurwa mina vanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipemberere mununuri wedu, tinokurumbidzai mambo. Imi makatipfira, imi makamuka, muchazouyazve. Mwari baba, tinopira pamuri mupiro wechingwa choupenyu nomukombo woruponeso. Tinopira tichiyoka kutipira nokumuka kwakaita Kristu. Tinokutendai maita kuti tive pano pamuri kuzopira mupiro uyu. Tumayo mweya wenyazoita kuti vose vanogamuchira muri neropa raKristu vave vamwe chete. Tarirayo papa wedu Francis nomubhishopu wedu Paul Horace navapriste nesitose tiri pano navatendero vesangano renyu vari pasi pose. Tipewo chose rudo rinotumba kuti tive vamwe. Tinokumbirirawo mwana wenyu Paul anokadaidza akasiya. Mutambire yavazogara nemi. Akaitwa nhengo yaKristu norubhabhatidzo. Saka itai kuti azomukawo wapiso kumuka kwakaita Kristu. Zarura yadenga vatendero vakafa vachiratidza kuzomutswa nemi. Navamwe vose vakafa vazofara nemi vachikuonani. Tizivewo titi tose tiri pano kuti tizogara upenyu husingaperi. Pamwe naMariya mubereki wamai vaJesu Kristu Mwari Mwanakomana. Pamwe navapostori venyu navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu. Kuti tose pamwe chete tizokurumbidzai tichikupemberera nhengo dzaJesu Kristu Mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari baba nomuromo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari baba tiri nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari baba kwemisi isingaperi. Baba wedu muri kudenga. Sobre
imba vari kuvaka chokutarudzai. She's building a house. Vakarongeka nemari yemapisi zvekufunge, vakarongeka zvekutodaro.
Yesu Kristo tinoda kukutenda ine chigo chedenga chamatipa chinamatira nokususukidza mwana wenyu Paul wamakadaita kumugamuchira yakagosvika kwamuri vagosangana nemi nehama dzake dzose mugonyaradzawo hama dzake dzose dziri pano nesu vatenderi tose zvino nemisi isingaperi. Hama dzinodiwa, taungana pano kuzonamatira nokuiga hama yedu ipo yakasiya. Ngatimunamatire nemwoyo yedu yose kuti Mwari akurumidze kumugamuchira. Mwari nyadenga muridzi wapasi Baba mune tsitsi, onai taungana pano isu vana venyu kuzoperekedza mwana wenyu Paul nokumusvitsa kwamuri. Ndimi makamudaidza, ndimi makamubvisa matiri, kusava nokumwe kwaandogara kusina yenyu. Chigamuchirai achigara nemi varidzi vake, muregerere zvose zvaakakutadzirai, muchimupinza mumusha wenyu worufaro. Munzwirewo tsitsi, musamutonge muine hasha, musamurangewo. Mambo, mukatitonga nokutiranga sezvatinofanira kuitwa, ndiani angapunyuka? Mukati morondorodze kutadza kwedu, Mambo, zvichemo zvedu hamungazvizvi. Misodzi yedu mungaishayire hanyu, maziso edu azere misodzi, asi mwoyo wenyu imi Mwari uzere tsitsi. Kudaro Baba, chipinzai mwana wenyu uyu mumusha wenyu worufaro, achigara nokufara navasande vose, namadzitateguru vake namadzisekuru ake vose, namadzimbuya ake nehama dzake dzose. Kristu Mambo, tisvitirewo chichemo chedu ichi kuna Mwari Baba, imi munogara narini kwemisi isingaperi. Mambo, tinzwirewo tsitsi. Kristo, tinzwirewo tsitsi. Mambo, tinzwirewo tsitsi. Mupewo zororo risingaperi Mambo. Ngazorore murugare. Maria musande hoyo imwana wenyu uyu, iwe musande wake nevangere vake, muchengeti mwana wenyu uyu, imi vangere navasande vose hama yenyu iyi, imi mose hama dzake dzekwababa navanamai dzakatungamira dziri muna Mwari mwana wenyu uyu, ngatinamatei. Mwari vavatumira rupenyu mwanakomana wenyu akativimbisa achiti, rupenyu rusingaperi ndiko kukuzivai, imi munova ndimi Mwari mumwe chete wechokwadi, nokuzivawo Yesu Kristu nyakutumwa naremi. Nokukumbirai kuti muratidze mbiri yenyu neumwanakomana wenyu kuna Paul hama yedu, kuti aonane nemi uso neuso, muregererewo zvaakakutadzirai zvose, mumuzaro redenga apinde, afara nemi navangeri navakarurama vose, nehama dzake dzose dzakatungamira. Baba nyangoni, mumaoko enyu tinoisa hama yedu ipo, tiine chokwadi nechitarisiro chokuti iye pamwe chete navose vakafa muna Kristu vachamuka pamwe naKristu pazuva remedziso. Tinokupai rutendo pamusoro pezvikomborero zvamakapa hama yedu iyi ichiri pasi pano. Zvikomborero zvinoratidza runako rwenyu kwatiri, uyezve zviratidzo zvokubatana kwedu navasande muna Kristu. Tenzi nyakunzwira vanhu vose tsitsi, tendeukirai kwatiri minzwe minamato yedu. Gorerai muranda wenyu uyu musuwo weruparadiso. Mubatsire tikasara kunyaradzana muchitendero, kusvikira tazosangana tose nemi naKristu, uye nehama yedu iyi upenyu hwenyu husingaperi. Ko ndinokumwai nemvura yenonhodzo kuti ucheneswe naiye Mwari pachake, musara Baba namwanakomana namweya musande.
fungaidza nefungaidzo inera kuti iye Mwari wana masimba ose akuchenese. Nikakusia kana pale kimsie ngakasarugwa kuti agoudza vanhu kuti takuita sei tingetapedza izvozvo toziva zvikufana kuitwa toita saizvozvo kuita henyu. Isoro yamazaliwa muna Kristo iye zvino yave nguva yemaspeech. Saka ndinokumbira kuti tiedza kuti baba tichasaringa nezvezvainge tigone kunobata basa nguva iripo chakanaka. Mutauro wedu wekutanga tete mai mandimutsira. Tete mai mandimutsira vachipedza kuchurira sekuru Nicholas. Tinotenda neminamato yenyu nekuti manga muinesu nemazano kuti dai madai gogo wake vakatisiya ndidzo shungu dzavainga vainadzo dzekuti mwana ngauye kumba. Takanga tapererwa zvekuti tata kungoti aiwa mwana ngaachengeterwe ake kunzvimbo iyoyo, asi gogo wakati hazviiti kuti mwana achengeterwe ikoko, mwana ngaauye azoradzikwa kunoradzikwa ruzhinji. Saka toda kutenda Mwari nekuti wazarura mukana. Pakati apa pese tainamata asi Mwari vanga vasati vapindira. Bati pakapindira Mwari wakazviratidza ruoko rwavo, ndosaka poti naye. Mwari wekudenga dai kuitirai zvakanaka, tinyaradzwe kukuru nokuda kweshoko rataurwa namufundisi. Muzita raJesu, amen. Tinotenda tete sekuru Nicholas vachiuya mbuya mainiki vachigadzirira. Tinoti pamusoro nzvenera Mwari. Inini Paul aita unga taiva mukoma nemunin'ina tiri sekuru nemuzukuru. Even tiri vadiki tichikura kuaingova nerespect. Aingotiti sekuru soniki. Hatina patinoti takanetsana kana takarwa. Kukura kwedu kwaiva kuita tisikazwa tese. Tichiita zvese tese. Kudzimara takazoparadzana nekukura uya kuendawo kwaenda tichitozotaitawo. But taigara tichitsvagana. Kuenda kuswazi kwese aingoita achingoti zii. But aita kati gare otsvaga. Tichitaura omboti zii gare totsvagana. Tine tarisire kuti tichaonana. Tonga takutaura zveupenyu zvokukura, but zvakatadzika. Tangopedzera kuonana tiri vakomana. But Mwari wakaita kuda kwavo, but tichitenda kuti tiri kukwanisa kunge tiri patiri kunongedzera kuti arapa. Muzukuru wedu arapa. Tichitenda mese mabatikana kuti tuedzese makamirira kuti muzove tiri pano.
ndokutendai Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda sekuru nemashoko enyu. Mbuya mainiki vachiuya, mukoma Patrick vachigadzirira. Inini ndiri mbuya waPaul, mudzimai wehanzvadzi yamai vake. Inini ndingati Paul ndakamuziva kubva mugore ra1989 ndichipinda mukati memusha wekwamarunga ndichirohwa. Ndichisvika Tete vachiyamwisa Paul. Mumashure ndichizoitawo wangu mwana firstborn ari kubva kutaura kuti paine zvemwana waTete Franz, vana vavainge matriplets. Ndakaita nguva yandakambogara nevana ava ndikambogara kuchikoro kwaiticha sekuru wavo. Ndichikakwira mubhazi ndichiri kurangarira ndiine vana vari 4 vari masame ages. Ndikatukwa nevanhu mubhazi ndikati mbotiudzai vana ava makavazvara sei? Ndichiri kutondera. Ndichiti mumwe akagara mwe ndakabata mumba kwacho mwa ndichizobatirwa. Ndichiri kutondera mumwe wacho ena. Akazosvika panguva yakaita mudumbu tatenga chibage pamusika pamusapa pakari kuti mwana akarwa nemudumbu suitcase iri pamusoro pebhazi ndakukumbira kuti bhazi mirai nditore munapukeni ndichinje mwana. So zvese izvozvo ndandiri kuzozvirangarira. Vazukuru vangu ndaivada. Asi pavazukuru vangu vese ivavavo vandaifamba navo hapasinaye. Sure. Zvinhu zviri kundirwadza. NaPaul kuti ndimuti muzukuru ndimuti mwana aita kuti mungu wangu yeshamwari. Handina musi wandakambopokana naPaul. Handina musi wandakamboita zapfutseke naPaul. Chake kwainguva kusimaira. Pese paana ainguva kunyemwera nekutaura neunyoro Paul. Aingotaura neunyoro. Ndichiri kutondera zvakare ndichikurememba mazuva akabva kuHarare akauya paRusape. Ari gore renzara ndichikugara ndichiri kuyeuka baba anike muchiri kuzviziva. Akauya asvika pabhaso pakaenda kanotsvaga sekuru wake mumashopu. Ndobva avaona akawadhonza. Wakashamisika wakauya wakaenda naye mumba. Tiri mumba imomo mine 1 room. Mu1 room imomo takanga tirimo tichishare neumwe ticha nekuda kweaccommodation aive nebhedhi yake uku. Isusu ona sekuru wake naPaul tiri kusame bed vikasvika panguva yatakarara pabhedhi iyo tiri 3. Inini nasekuru wake naPaul. Paul aita zvinhu zvaishamisa. Hamene kwaakaenda neshamwari dzake nguva iyo akauya nenyama. Takarara kudaro akatikwenya. Akatanga kwenya sekuru wangu. Sekuru wakati akati ndobva watambidzwa nyama mumagumbezi kuti tichari pasaidhi asana. Takadya nyama mumagumbezi tikapedza tichavari pasaidha naPaul. So ndiri kungorangarira zvese zvaitwa naPaul taifara. Musi wandakapedzisira kuparadzana naPaul akandipa jaketi. Pane jaketi raakandipa zvikati mbuya oibhatira. Aive negati rimwe kaanga ainako. Ndiri kunzwa kurwadziwa chekunyanya kundirwadza maendero acho. Huku kufa mutemo waMwari asi maendero akaita Paul ari kundirwadza. Zvisinei anonyaradza ndiMwari. Asi ndiri kunyanya kuteta tete wangu. She is a hero. Yeah. Mwana igamba uyu. Nandi kuzofuka. Kumboti dai vasipu. Tina Paul tiri tega. Taida kuzombodini. Taida kuzomboitwa sei. Ndiri tete makazvita hii. Makaita hii Mwari vakuitire zvakanaka. Isusu hatigoni kunyaradza. Anokunyaradzai ndiJehovha. Tikarangarira Bhaibheri richitaura Jobho paakaita matambudziko akawanda. Shamwari dzake dzakauya nhatu kuda kuzomunyaradza. Asi dzakadzoka dzisina chadzaita dzatadza kumunyaradza. Ndokuti tiratidza kuti isusu wenyama hatigoni kukunyaradzai. Anokwanisa bedzi kukunyaradzai ndiye Jehovha. Amen. Nesuwo takutokumbira tsitsi dzaJehovha kuti dzitinyaradze. Nekuti pamwe pacho tichati tiri kukunyaradzai tiri kukutonhesai. So takungosiya zvese mukati memaoko aMwari. Ndichitendazve sangano dzvene raMwari nekumirawo natete wangu. Musazoitire mhuri yekwamarunga chete. Munazoitirawo nevanhu. Ndanzwa kudzanirwa, ndanzwa kukosherwa. Mazvita hei
neshamwari nevawakidzani basa ratirerukira kuburikidza nerudo rwenyu munatoramba makadaro nemese vatikutakudawo kutendai masvita yedu tichinesara jesu musebenzi wedu. Amen. Tanzwa nezverudo rwaPaul nambuya vake runova rudo zvakare rataurwa nezvaro nababa. Hama dzangu ngatidananei. Mbuya mainiki vapedza kwakuya mukoma Patrick vachipedza kuchipinda munin'i nadhumisani. Vasiraseko vabereki unopedzwa kurwadziwa isingaiti nekushaika kwakaita Paul. Inokoti Paul famba murugare. Mari makaita basa makaine mimi. Notenda. Notenda zvikuru. Munin'i nadhumisani achipedza tichawana mumwe chete achabva kusection St Charles vanova vanobatana amai vaPaul. Mwakadiyama kutanga ndoda kutendawo chechi nezvandakaratidza mama wangu zvakawanda nange hama kutenda futi asi ndandino zvandanodoverenga zvandakanyorwa namama zviri pamunhu pano wanti ndizoverenga chechi. In loving memory of my son Paul, who never said to me goodbye. We were born before we knew it, and only God knows why. In life, I loved you dearly. In death, I still love you. In my heart, I hold a place that only you can feel it. It breaks my heart to lose you, but you didn't go alone. A part of me went with you. The day God took you home, as long as hearts remember, as long as hearts still care, we never part with those we love. Rest in peace, my son. Tinotenda munin'i nadhumisani vesection vachipedza tichawana mumwe chete akamirira parish. Sorry, hama neshamwari kutanga kusandaendera kumberi tukangotenda vechechi yedu vawakidzani toda kutendai nekutibatsira kumaita kusvika pane ino nguva asi pane ino nguva kuchioza takabirwa dai vanamai takaomerwa ndoda kungotenda maito kuti vazwe mwana wavo anoyepane 2 years mwana aenda but vari kusati vaingotibata mekwanatiziro zvadaitaurira nekuchechi urinaiwoguma kamero redu but ndinongotenda pane ino nguva mwari akapindira mai ava muri kuona asi ndakaenda ndikashuta vakambani yemapurisa and I don't know kuti marizauti mwana azobude mwana mai makakosha. Amen. Tete magi makakosha handinai kutaura akawanda mwari akunyaradzei mazvitama. Tinotenda vesection.
ndakamirira section yesekretariat house. Ndasimuka kuda kutenda hama neshamwari mose muri pano. Kuda kutenda masection matatu anoshanda nesame speakers. Ndinokutenda inokubatana kwamaita pazuva ranhasi kuya kuzoperekedza hama yedu yakatisiya iyi. Ndinoda zvakare kutenda mai waPaul vari kuSouth Africa vairamba vachisvigira sangano vachiyeuka kwawaibva. Vazhinji vedu vanoti kana vabuda munyika vaenda kudzimwe nyika vanobva vakanganwa kuti kuri kunonamatwa, vanobva vakanganwa kutsigira. Asi mai waPaul havana kutikanganwa. Pano nepapo vaiunza mugoro wavo vachizotsigira sangano. Saka vapa muenzaniso wakanaka kune vamwe vose vari muno vari kushanda kunze, kuti kana mava kuenda vari kumasangano dzakasiyana-siyana musazokanganwe masangano amunenge makasiya. Rambai mechizovatondera pano nepapo kuzoitira kuti panouya Kristu achizotitora zvinhu zvinenge zvakarongeka. Ndinogara pasi ndichiti ngatinyaradzei netsamba iri kuna Mubaridzi chapter 3 inoti zvinhu zvose pasi pano zvine nguva yazvo. Saka tinyaradzane hama dzashamwari, nguva yasvikirapo iyi ichasvikawo kwatiri. Hatizivi kuti ichasvika rini, hatizivi kuti ichasvika ndiri papi. Saka ngatigare takagadzirira atondirwe Yesu Kristu. Ndinotenda sachigaro nemashoko enyu. Ndakumbirwa pano kwekanguva kadiki-diki kuti ndipe nguva kune vezororo vataurewo zvishoma-shoma mafambiro avakaita. Tinokupai mukana uno vezororo. Ini ndinonzi Nozipho Zakheyo, ndakamirira Zororo Khumulani. Zororo Khumulani ikhampani inoita zve-funeral and repatriation kuSouth Africa. Saka isusu sekhampani Mama Margaret i-client yedu vakati approach about a month or two ago vechitiudza ne-situation that she was in, and realizing that as a company we don't only look at my profits, but it's also our responsibility to give back to the community. Takabatikana sekhampani ndichada kupa kutenda to our management vakapa a listening to a ear when she came to us. We took it upon ourselves kuti tichaita zvatinogona kuita tichishandidzana neSIS MELLY diaries kuti tione kuti mama wanowana ma-results, because pavakauya vakatiudza that it's been 2 years vechifambira nyaya vasati vaona ma-results, but patakagona kuti tibatane takati within a month tikapiwa ma-results, and tapiwa ma-results we took it upon ourselves kuti tichaita basa rese kurepatriata mwana all the way from South Africa until we get to Mutare. Instead of kutenda sterek, I'll keep on saying it, but you know it's not easy to repatriate a person from South Africa. But nekunzwisisa kwe management yedu, nekubatana na SIS MELLY wedu, you know, shanda ne community to make sure that they meet the needs of the community. Takakwanisa kuti nhasi tiwane mwana wedu ari pano. Saka ndoda kutenda zvikuru tichiti kune vanhu ngatikurudzei hama dzedu dziri kuSouth Africa titorewo mapolicy so that kana taurawo nedambudziko tikwanise kuti tivinzwe vadikani vedu kuno kuSouth Africa. Ndoda kutenda zvikuru tichitenda ne-welcome yatapiwa, tichitenda ne-church and the community for the support that you've given to the family. Mwari wakutei zvakanaka. Tinotenda tete nemashoko enyu, nguva inonda kuizorera kuna baba. Kutora mukana uno vanhu vese tatendwa, tikatendawo zvakare tose tauya, totendawo zvakare vatenderi vedu vose vari pano weSecretariat of Jesus. Kuramba kwatinoita takabatana zvikuru mune zvinofadza nezvinorwadza. Ndoda kukutendai, rambai makadaro tingoenda mberi tiri pamwe chete. Ndakaziva nezvenhamo iyi pakukwana mwedzi pandakauya ndichionekwa ndichiziviswa kuti padariwo zviripo mhuri yemushakabvu yanga ichigadzirisa mapepa anenge azoita, saka vanogona kuuya. Saka vamhuri vanga vachizokumbirawo
kuti tizokwanisawo zvakare kuawiga. Tikati aiwa hapana chakaipa, munotizivisa kufamba kwavachaita kusvika vasvika, togozozivisawo zvakare vatenderi venzvimbo ino kuti tigochema tiri pamwe chete semhuri, nekuti matambudziko emumwe wedu matambudziko evanhu vose vaMwari. Tikazoziva nezvekuuya kwake kuti ari kusvika musi wakati, tikazozivisa zvakare nezveburial, ndosaka tiri pano nhasi. Ndoda kutenda munhu wose, ndoda kutendawo zvakare wefuneral parlour wedu, hama dzedu dziri pakati pedu, nerwendo rwamakafamba nezvatanzwa tese handiti tazvinzwawo. Ndoda kutenda zvakanyanya nekuzvipira kwamakaita pawakakuaprocha you had an option yekubvuma kana kuregedza. Amen. Because when dai makazvitora in business terms, makaona kuti hazvina profit basi. Chokwadi. Asi hamuna kuda kufunga mari nebusiness. Makaona hama dzapfirwa zvinorwadza, mukabatikana. And I know kuti muzvimwe zvacho makatoisa rubatsiro rwenyu. Thank you very much. God bless you. Hama dzangu tese tiri panapa. Ndakateerera mazuva aperawo pane umwe hama yakafa South Africa bauya parufurwawo pane mashoko akataurwa aindibata. Aitaurwa neumwe mukadzi aiva ichokwadi asi vanhu havadi kumanzwa. Vaitaura vachiti ramaenda ikokoko. Ndoda kutenda akatenda this gesture yataona yekuti vanhu vari ikokoko vaikurudzirana kubatanidza. Handizivi kuti vaive mukando kana kuti chii wekuzobatsira mumwe kuti auye kumusha. Vakatendwa vakati makaita henyu nekumubatsiranawo neumwe wenyu, kubatsirana muri ikoko. Asi kana muri ikoko musazobatsirana kungofunga zvekuuya mafa, muzobatsiranawo zvakare kuti muzopota muchiuya kumusha kunoona hapa. Ndakazviteerera zvakandibata nanhasi zviri mandiri. Mashoko ayaudzai vana vabereki kwavari kuti vachishanda ndo pamwe vari zviri nani kudarika isusu. Ngavabatanidze vagojoinawo mafuneral policy. Amen. Shuwa kuti nditaure chembezi dzangu dziri kuno dzine tsoka inoyera pata-pata. Mozoti chibatanidzai 2,500 hatikuti mazwanya yangu. Asi tikangokurudzira mwana kuti mwanangu dzimwe nguva unogona kundikanganwa, asi dai wangogara uchibatanidza hatizoziye hedu. Inogona kukubatsira kana inini mai wako. Ngatikurudzirei wana. Taona dai muri kufunga kuti kusina hama dzakadai dai tisiri pano nhasi. Tinosvika pakuti chingosiyai ikoko kuti unozodzi ndokwaari ikoko. Asi kwakava nevanobatsira. But tichiri vapenyu hatisati takundikana. Let's try our best. Handitika mhuri yose ndoda kukutendai. Zvinhu zvakaitika izvi haisi nyore. Kuva nemakore anokwana kuita maviri tiine rofu mukati momusha. It's not easy. Mai ndoda kukutendai, I salute you. Tese tikazofunga think about the situation yekuti mafirwa nemwana kuSouth Africa. Mukuda kufambira mapepa mutozivi kuti direction ndeipi. Office yacho ndeipi nemutauro wamugona. Matambudziko ese akasangana namai. Uchisvika dzimwe nguva vanhu vakatosvika pazvinhu zvakadai izvi vakanga vaine certain treatment of foreigners. But mai vakasvika dzimwe nguva vakaharasi vakashaya pavatarisa. Dzimwe nguva zvitadzo zvemwana zvakanongedzwa pamberi asi vakashinga kusvika zuva ranhasi rakwavo. Ndoda kukutendai maiyo. Mwoyo wenyu ngauchizorora muchifara kuti mwana akadzoka kumusha unonomaira mangwana. Mashoko angu ekupedzisira hama dzangu ndeyekuti sekuparidza kwandanga ndichiita ichasvika nguva ichazoda kuti vanhu vapandukirana. Nguva iyoyo haisi kure iri manje manje. Gore rinouya tine maelections handitika. Vanhu vari kunzi vhotai murunyararo. Ndo zvinotaurwa nemapato ose. Pamwe pacho tinoblema vanotungamira kana vari kukambena panguva iyoyo. Kuti dzimwe nguva havana ruoko mazviri. Kuzwa nyama. Havana ruoko mazviri, hakuna atumwa. Tikasasimba, tikasava nerudo, tichaurayana nekupedzana. Amen. Vamwe vachapisirwa imba. Amen. Vamwe vachapiswa variwo. Vamwe vachagurwa maoko. Hatitarisiri zvakadaro mukati menguva yatakwenda. Nyika inoti ngativhotei tiri nerunyararo. Munhu wese ane kodzero yekusarudza mutungamiri waanoda.
dzimwe nguva tinoita mistake yekuti wakatumwa ini ndakazoona pachikangapo akati maprimary elections apera imwe pati yahwina imwe yadyiwa unoziva kuna mwana wekuti they are extremists in everything nokuti vanosvika pakupenda zvokuti mukutanga ropa rake rakazara politics zvekuti haagoni kugamuchira kunyange nechakuda wakasvika pakuungana vanhu vachidyisa muno maroja ndobaidoo mangwana ngatirova vanhu vazokumusha pane hamufonera here hapana pane vapati wamutuma here hapana nikita muona achifamba panoda kurohwa mangwana nhasi toda kuvaponda usiku. Please, let's put an end to that culture. Let's have the culture and the spirit of love. Gone kuchengetedza upenyu pamwe chete nokuremekedza handitinga saka nguva inoita akuda kuti tigoenda kumusha wakagadzirirwa hama yedu tigosvikapo tigoonekana naye tichionawo musha watamuradzika. Hama dzangu ndo chishuwiro chenyu handiti tichafamba rwendo irworwo tose tigomunamatira kuti achizorora ari vakukomborera kuitezvo. Amen. pamusoro sekutaura kwaita baba zvinoimba kuti pari zvino takubuda tichipinda muzvifambiso zvedu takananga uko tiri kunoradzika hama yedu. Akaina umwe anodatira kuti mota yangu iri asi handizozokire kunotenda Hysterical. Musaenda guys kumakuva ndichadzima tichibuda panze chete, then I will start the life isva kumakuva so that you can see isva kumagumo. Guys, zvekutendwa zvina basa tinotendwa nedenga. Isusu pedu takatopedza tinotendwa nedenga. Zvokusari zvekumenchena zvina basa pamwe meveni ukasina kutaura zvakaitika zvose kucommunity. My daddy, I got over there. Thank you.
Uyu mudhayari ndakazvimiririra ndiri nini. I want to thank this lady. Ndoda kutenda mudhayari ushu. Guys, help me thank Mamoyo. Help me thank Mamoyo. Mudhayari ushu. Kubva nezuro pakanzwa tasvika paakaona pano shikemu akauya tikabhadzana usiku 7 o'clock makuseni anga auya tinaye pano. She's one of us. Munin'ina wangu chaiye ndimamoyo. Namuzadzonhuwirana ndimamoyo. Akatosumuka anogara munomu akatosimuka akauya nanhasi tinaye. Guys, saka ndoda kutenda naichazotenda zvangu ndandika but regai chingotenda muchimuona. Ndoda kutenda munin'ina wangu tinaye pano. Tikutongofambisa basa kusvika rapera. Tichazoparadzana zvedu basa rapera isi taakudzoka handiti. Saka we thank you very much. Hands thank you Mamoyo. Yes, tinaye pano. Vamwe wenyu munomuziva Pretoria handiti. Achiri kugara kuPretoria akugara kuZimbabwe.